Holy 10 akaposta nezuro. Voice JT akaposta 5 days ago. Saka tauchikwanisa kuona kuti pakati pavo ndewo pari creative. Taukwanisa futi kuona pakati pavo kuti who is the best storyteller. Tikutanga na Holy 10. Baba sina pasa zvikadhakwa ndindatadza hapana sina asha asi andichina rasta repakati cause gama karidzura handisisina rasta repakati because gama karidzura. Amana, this is creative. Muri kuona plus the storyline of Holy 10 seems like Holy 10 na Gamu is a couple and vanga vanetsana vashedza ma family members kuti avayananise. Ndo zvatikuona panapa. Video shoot kwakasara mahome reka ina ndide future nomuka yotanga kusheka andizwe mushi ina ndizwe mushi uyu ndi Gamu anga abva kutaura apa. Saka Holy 10 akabva apindura achiti Gamu thanks enge ndikutoona kuti adundona ndiri maworks you want pillow fights TikTok challenges and pranks you want cuddles to relax boys. Apa patorwa nyaya dzakawanda. Amana kune mafans aHoly 10 cheo ndokumurawo mundiudza kuti idzi nyaya dzaitika pamusoro paHoly 10 naGamu here kana kuti it's just an expression of art. Mongonyora mucomment section. Saka izvezvi takuchida kuplaya Voice JT next. Guys, I like the mana beat rakaipe tikambomuka tichiverenga mablessings kwetondiverengera mhosva dzandinadzo kuchiverenga mablessing. Amana munhu ari creative boys. Mukuona song yanga isati yanyatsotanga but Voice JT atotanga kutoexpressa creativity. Tichangotanga vatwanganiregerera wani unoziya wani hapana ari perfect tese tiri nani inga wani ukavira mawani. Semaonera ndazviita pasong yaJT ndofunga iyi kapo yangaenda kutherapy session vachida kuti vabatsirwe nyaya dzavo dzaivanetsa mufamily mavo. Saka ndo maonera ndikuita. Tasa kufara kutarisa tunyaya tokutara ingochidzorera mashure. Guys, dzakarohwa idzi. Hani mukuona yaHoly 10 ikapo yanga yanetsana wobva washedza mafamily members kuti vasolve nyaya dzavo dzaivanetsa. PaVoice JT futi ikapo yakanetsana yobva yaenda kutherapy session. Saka minyorai mucomment section yamuri kufunga kuti iri kunakidza. Ndakatomirira macomments enyu ese ndoda kutomareplya izvezvi kutaura kwandikuita. Saka futi musakanganwa subscribe paHaster PV nekulike. Adios. Haster PV.